yezimbabwe ndadzoka zvekare zvatanga manje iko zvine zvindadzoka kwauya macomrades vakomana vakadzifambira nyaya dzacho. We're talking about the one and only Malcolm Masarira, popularly known as Traore. Ndo vakomana vakatanga negazette revolution ivavo vachichimhanya vaina ana nyoka yemabhunu anditi kwaona vakomana ava kutaura ka ziva kuti something is about to happen and zvinhu zvakawanda zvekuti zvinogona kuita se kungomeka sense kana kuti panogona kungoita se panogona kungomhanywa kana kuti kuitwa sei, anything can happen. But panapa muri yeZimbabwe kune nyaya dzimwe dzakawanda dzatiri kusangana nadzo, nyaya yema war veterans nema retired generals vanga varunzi vari kusanganiswa. So pari kunzvoni generals and war veterans, massive bribes from Emerson Mnangagwa by only temporary silence. His plan is to retire every war veteran in the army this year. Fact, not rumor. He betrayed VP Chiwenga and he has already assassinated 52 generals who installed him in 2017. Retired General Winston Sigauke ndo statement ravabudisa vachitaura and ndapanoda kuti aiwa todzifambira ipapo ipapo because zvinonetsa toona zokanganwa motozoti koyo aunotudza vanhu zvataurwa nevakuru ava kuti zvinenge zvichita se zvichinyatsofamba sei. Handiti tine dzimwe nyaya dzakawanda dziringoitikawo dzana Temba Mlisco vari kungonzwa vanga vachingokushawo mare vachingoita sei. And the good thing is that maevents waanga achimbogara achimbofambirwa zvakanyanya nana Mini Baloi Amai Chiwenga, but this time around vari kunzi vakangozvisiyawo vangaona kuti kwangozarawo zvimaclown kune vanhu vakungohakirawo kune vanhu vanongohakira nyaya dzese dzese. Handiti so ndanga ndichinzwa nyaya dzimwe dzakawanda wandawo pachinzi pane vanhu vakawanda vari kuramba nyaya yeCAB 3. For now I'm not in a mood yekuti tinge tichitaura kuti ningi naningi ndo vatomboramba zvamanje manje, but kune vakuru varamba nyaya dzeCAB 3. But nhasi it's not about me, it's about Traore. Toda kumbonzwa kuti vaTraore vari kuti kudii. Malcolm it's been a while omana nguva yanga yareba omana tisingamunzwa kuti Malcolm zviri kufamba sei, but ukaona murume uyu achinge adzoka kudai so asi munhu anongotaura zvisina basa ndo zvandofarira about Traore, munhu anoshandisa futi mafacts. Saka tinzwa kuti nhasi vari kuti kudii vaTraore. Pakashata. Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds you well. This is Comrade Traore here. My issue, my story is very simple. Ngatisanete kusapota General Chiwenga. I've been getting messages kuma inbox kwangu vanhu vachitaura kuti wamananga kutongotyawa hedu kuti tibude pachena, asi tese were rallying behind General Chiwenga. I appreciate that, I support that, but hapana munhu asingatyi because people die every day. Tese tinotozoona vanhu vanosungwa, vanhu vanoitwa sei. But what I want you to know is zvakangofanana. Ukanyarara hauna futi chaunenge wagona because uchangofa nenzara. Vanhu vashoma vacharamba vachingobenefita vachinjoya vachiprivatize Zimbabwe. Ma-opportunities amaifanira kubenefita from as a nation achingobenefita just a few people. Ngatitarisei ma-war veteran here. Munoziva kana pane vanhu vanondirwadza. I hope this message gets to every war veteran that is in Zimbabwe. Muri kupera every day nenhau yeage urwere. Amunga celebrate baskoro wakomana. Baskoro kucelebrate hamba. Nyika ichibiwa makuseni masikati manheru. Muchizoona zvinhu izvi muchinyarara and you act as if everything is normal. Handina hangu chandinacho, asi munhu wandaingada kutenda zvinobatika ndiComrade Muchena. Ndorwadziwa zvakanyanya. Baba wedu Mudarageza is late, vakashayika. May his soul continue to rest in peace. My brother Sarwaka, he died after I had just spoken to him. Tichisimbisana, tichionesana about life and the revolution, how best we move. Sarwaka achitaura kuti Traore, we must not stop. Let's keep on pushing. The future, hapasina tikaramba tichisiya zvakadai so, no one will celebrate anything. There won't be anything to love about Zimbabwe. Mawo veteran, hondo yamakarwa zvese zvamakaita. Baskoro here of all the things. Hamba 2 kg zeshuga ne2 lita zemafuta. 1 kg salt.
200 grams dzetanganda kwautoti takarwa hondo kuti mupuwe zvinhu izvozvo. Look at other states, look at other countries, how much war veterans are respected in America. We've got more minerals here in Zimbabwe dzekuti if converted and put to good use, hakuna war veteran anobhadhara muchipatara, hakuna war veteran anoshayiwa chikafu chekudya chinobatika. Muri kuziva here kuti kune war veteran ane 6 months asina kudya bacon, wokuti kana ari mazai chaiwo anodya ka2 pamwedzi. Development yamuri kupusiswa nayo iyi, this is not practical development. It will never transform your life in any way. Vazhinji nenhau yezera mune maogara kumaruzevha, tarisai rodhi zvadzakaita uko, mana vari kutadza kuuya unokuona vachibva mumadhorobha. Number 1 kushayiwa mari dzebhazi, number 2 migwagwa yashata. Clean water chaiyo, you are suffering to get that. Data chairo rekuti munge muri up to date muchizivawo zviri kuitika munyika, hamusi kukwanisa kuritenga. Why mari haisi kutenga? Mundara Muchena is speaking day in, day out, day in, day out. Mundara Sigauke is speaking day in, day out, day in, day out. But munhu atorine life yake, vanhu vatorine life dzavo dzakatorongeka. Mundara Geza anga atorine purazi rake bo, malodges ake bo, achitoriritira mhuri dzake. But Mundara akasiya zvinhu zvese izvozvo akataurira, I need to fight and stand for Zimbabwe. Zvinhu zvimire zvakanaka. Why are others not doing the same? My youth munonzwa sei muchiona zera raMundara Muchena? You can actually see kuti Mundara is not well, but he's pushing every day, he's pushing every day. He knows you can die anytime in this political game, but he doesn't get tired. But ane motikari yake, ane purazi rake, ane imba yake mutown. Iwo muyuth usingadiwi kumuchato nekuti haukodzeri, hauna basa. You sit, you do nothing. You don't even speak about it, acting as if everything is normal. You don't go to work, haukwanisi kutenga data, haukwanisi kutenga mapiritsi eBP evabereki, haukwanisi kuchengetedza mhuri yako chaiyo. Zvine zvingori zvikwereti kupera, kukumbira kupera. Yoita economy yekuti kuti uite chinhu chine musoro, unofanira kutambisa magara kuti upuwe mota, unofanira kutuka umwe munhu kuti uriwadwe. Munhu anofanira, mabasa anofanira kugara akazara everywhere. Vanhu vachizvishandira zvakanaka wotosarudza kuti apa handichadi, ndakuda kuenda apa. Ndo life yatingadai tiri kurarama izvizvi. Mayuth mazhinji manje mune mautosvika paunzwana nasekuru nhingi. Vanhu vari kutokura, chamuri kuvapa hapana. Nyika iri kuramba ichidhakwa. What's there to support about Cape 3? Employment hakuna. Kungotambura chete. General Chiwenga is busy working day in, day out. You see that man being attacked every day. People don't do anything. Kwakuzodii. Mundara Geza akakutaurirai. Vakomana, zviri kuitika handizvo izvi. Ngatiitei soto. Vanhu vamaramba. Izvi dzimba dziri kupazwa kuStone Ridge. All those areas dziri kupazwa dzimba. My areas akaiswa vanhu nemusangano vachinzi vavhoteri ZANU-PF. Nhasi chinhu chisina nebasa rese maakupazirwa. Kumuchato hamusi kudiwa, munogara mulocation muchitambudzika. Vanogara kumadheudheu, vasingatovhoteri ZANU-PF ndo vanhu vanochengetedzwa nemutemo wenyika. Saka tiri kuenda kupi? Tiri kuenda kupi? Chamunei muchigona chii kana muchiudzwa kunzi ngatidai muregedza kuteerera? Nhasi masvika papi? Imagine if you had listened, if you had made Mundara Geza proud. Tingadai tasvika palevel ripi senyika izvi? Zvinhu zvakadai zvisati zvane direction. Munosiya vanhu vakaita sana pasina wako vaya vachituka General Chiwenga everyday muchinyarara. Hey, imwe inonzi president wamafia. Umwe mufana waya haashandi, haaiti sei anotungamirira inonzi president wamasiva. Anongobuda akangopfeka kabhareta waya. Haashandi, anongorarama zvemusi wacho, amupa dhora, pondo. Kumubvunza kuti une stand here, unoshanda kupi, unomboita nezvei? Hapana, kungotuka vanhu kuti awane mari. Ndo ya economy yacho. Mayuth achiita zvinhu zvisina nebasa rese. My point is, as Zimbabweans, let's stand together.
What we want is meaningful development. Meaningful development can only come if there is continuity in leadership. Umwe upinda umwe ubuda, uyoita zvanoita umwe ubuda, umwe uyo une imwe angle, vanhu vachienda kumberi. That is leadership. So my call today is, let's support General Chiwenga. Let's stand by Mdara Mchena. Let's stand by Mdara Sigauki. Let's stand by Comrade Knox Chiwenga. Vanhu vakura yokuti havasisina ramangwana rakareba, vari kutoitira isusu. So ngati mire inavo vanhu ivavo, tovasapota kusvika kumagumo. That is the only way Zimbabwe can be a better country, because corruption yacho yashata. Zvigananda have taken over every corner of the economy, which is very, very wrong.